Mabina kabla makusina hapa paka sarase. Ai. What has just happened in the past. I know we are saying Nakatona chitwa party ni wakoma na wewe nyope. Wachoma ita party mabina mimi ndio chakati. Ko idi ango salary woga sei. Akuya kuma 8 sai kufanya wafura moteme. One that we need, philosophers, to help us grapple with, because it often seems as though what lost the connection now and that similar, to what has happened in many parts of the world. Therefore, you wish the people of President, the best in the world, and you think of our own history in South Africa that, with the huge problems that we have, that there's, some minimum benefits, that one can attest to. Therefore, that there's always change, things are always moving forward. But one has to, I suppose, have that optimism, coupled with, a dose of... Hi guys, Mamukase. And of an awareness of the fact that on the opposite... Mamukase, guys, Mamukase, guys. I don't understand why you put it. And this corner and any kid. And this corner and any. What's the good thing? This corner and any comment. Hey, but it puts the good thing in it. Let's go to my comments. Put the good thing in it. Let's go to my comments. Some doctors are my comments. Guys, let's go to my comments. No comments. Then deny. Not my comments that you are from say. Sorry, live, but I know my comments. No, Abzuka. Hey, Queenie, mchufuko inandi kwani? Mamukase guys, anza sasa mama mchufuko cha boti kasere. Ayo mchufuko ansat ndapinda andi kwani muya ini andi kwani nikatolisa hiyo mrizi wacho. Andi kwani mchufuko ini? Unobati zira rangu nene makuru ndakata ngukwana mahari. Asiwe kai Queen kwana. Kwana. Andikwene mahari. Unazama rwando na vata unomumuziya here mwarando na vata zvanoita we. Mwari wando na mata munhu mukuru. Munhu mukuru susa. Zvokuti atambwi naye achidzwa zvigubhu zvina basa izvi. Kudzwa zveningirikiri. Tipirani apa akazotoona kavaiva. Unanhasi vaivarapa varipo apa. Todi tungopinda tinodzoka harizi tinodzoka muchifuko handikwani guys. Mwari wangu asiwe kutamba nawe kuti unosaiza uchisa mukapfuko. Ungatora mwari wangu undisaiza uchitoisa mwari wangu mukapfuko shuwa kurwa nesu chitoisa mwari wangu mukapfuko kana ndimiwo guys. Mwari wangu shuwa ndobva ndavaisa muchifuko kana ndimi guys haibudi. Haitobudi zvachose haibudi chifuko mwari havakwani. Marisi muchifuko handikwani ende handipindi. Mwari wangu havasi kutamba nawo zvokudaro zvokuita majokisi navo twai kuda kutora vanhu uchisa muchihari, kuda kutora vanhu vakasikwa naMwari uchida kuvakwanisa muchigubhu kana kuti muchifuko muchihari. Makambozvionepi zvakadaro? Hakuna zvinhu zvakadaro zvinoitika guys. Musavhundusigwe, akutorera zvinhu zvakadaro. Bolt katsaka kuCape Town kwakaita flop hanzi akapopotera munhu akamusimbisa akamugadzira achiita kune kwana information dzacho kana dzouya. Ivi guys ndakanotaura zvinhu zvakawanda. Kana information dzouya unonakigwa nedzimwe nyaya dzichizoita kunge ngano. So kwanzi kuna mai vanomubika. So kuna mai vanomubika kwaakagadzikwa kwaakabikwa handiti achienda kuCape Town kuti zvinhu zvake zvinofamba. Mai anoita zvechivanhu anditika saka ndo vakambikiri vanhu vai vakawandisa ona. Aiwa rikatida tengeta darika totangira musoroko rikatitengesiri kuti vaona ngatikodari kataka ignore
tozodzoka nekuno kuvanhu vai vakawandisa vatoona mota ona ungatarisa vakawandisa hai GC Rosa saka mai vai vakamusimbisa handiti vakaenda kuCape Town ka aenda kuCape Town akanobhuka B&B handiti hanzi yainzi is it $300 or 400 ameno somewhere itai ona zviri pano ndakudza ona zviri pano makawandisa vanava aiwa vakawandisa imi guys zviri pano nhasika tikutoda kutangira kumusoro uku toda kutangira kune vakadzi aiwa todai woruda kuona munhu wako todzoka nepo aiwa vanhu vacho varipo panapa guys vakawandisa nhasi vakawandisa guys aiwa ndiripo guys ndakaona kuti nezuro nhasi tine makuhwa epadiaries kwamai comfort saka kuti ndise live nezuro ndikuzoita zvelive nhasi video ndakati imi izvo zvandingapere voice rega ndichirega suru ndingoita hangu zvenhasi nokuti nhasi ndichaswera palive izvozvi tikapedza ichikai feeding scheme toenda kwamai comfort tombonoswerako katichihwa makuhwa tichionawo mwana handiti maona tozobvako toenda kwakuda handimaona saka ndakaona kuti zvingarema kwete kuti kwai ndapinda mwari kwai saka agadzigwa andika saka agadzirwa paipai namai aya kuti zvake zvinofamba asvika kuCape Town kuya kuya nditi vanhu veCape Town vakati mubhega atiburitsi Cape Town sando dzenyu Cape Town hanzi Cape Town ikati atisando mari atiburitsi saka trip yesanzanga aita 24 matikets ere endege kubva kudzoka kuya ndivese nemurume kwakarohwana Cape Town guys kwakarohwana kana nchinyepa boti kata uya kuti ndikureva nhema V11 ndakapiwa ndinaro uya Cape Town kwakarohwana uko hauna kurovana here iwe boti kata dynamics Cape Town uko muchigwira cash mari yakabuda chete ipapa kuCape Town hanzi 15,000 ndo mari yakabuda kuCape Town animaona chete hanzi ndo mari yakabuda kuCape Town 15,000 chete akaita losi kubhadhara imba yacho nehanzi yaidhura yaigara nemurume wake nekundi saka hanzi pakaenda kuDubai papa yakanga aningirira atenga ziiPhone pakaenda kuDubai payo akanoya neziiPhone rakanga uya naro saka pakaita zvibhakera zvimboko kumboko vachigwa nemurume izvozvi kumba kwacho kwai kuri kufuta kune fire the house is under fire handimaona kwai because murume anodiwo akurambawo zvokuti haunganditongi mukadzi hanzi asi kuda kuti murume abatsire anda kubatsira ari ega murume ari kuti ndopindawo mashetaya ekuita tunamisi handimaona saka kwakamuka zvibhakera zvaishura kumba uko iPhone yakatopukanyika .com ndakapiwa ndandinaro ndakatopiwa neV11 ndinaro ngoti handisi munhu wemakuhwa hangu kuti ndingauya nezvozvo nchidaro asi .com ndakapiwa alright guys tasvika apa toda kutangira apa maiona mawandiro akaita itai nhasi bisi chaichairo nhasi survival of the fittest guys tasvika panapa asi zviri panapa hazvisi kuita guys vakadzi vega regai ndidai munyatsoona manje pavanomira vanhu vachionawo mhani pavanomira vanhu vachionawo havana nikirikiri kandisa apa chiregai ndikwire kapa pamusoro apa chiregai ndikwire apa kuti vanhu pavanomira pacho vakawandisa asi vakawanda vanapa vakawanda mira ndimbotora maski yangu korona yaveko yaina kumira musha kuna kwai ndamanyira chikafu vakawanda guys madzimai ari pano masekisi mari vakawandisa ndisa maski right. Hello guys maswera sei nai mukuita kudurukwa here kuzara zviri paserapo tetoriona ndikati asi pakanaka zviri apo aiwa kana waseura ona marunzira waita zvisingaiti naye korona yavo yava zvakaoma zviri pano mungotora ne1 dragon yacho muchinda 1 handiti kuti tikwane nokuti kune vamwe vari ukoko handiti I think vakadzi vatori best vamastro varume atinotombo vaisina mastro nhasi 6 handiti saka torai 6 people ipapo oi wapa 6 vapi totora titezvi akwana 6 oi 6 imi oi omatora
Hamsati mane drink. Matora yenyu drink. Oi. Varipo cheno. Kumunu vatora vagona kutora vega. Okay. Kasi deta mbeta vanhu vanenge tapa vanhu vanenge vari pano amoni panotitorera vanhu vanenge vasipo handimaona ngatipe vanhu vanenge vari because pane vamwe vakadzi vakatozarwa kuzimbabwe vari paseri apo kana asipo akagara pasi asi kuda gaisi ngatiteifei handitika ngatiteiwofa isusu kwatitori sacrifice atetichitoitawo so tikatorera nevarume manje hazvinyatsotobuda kana vasipo vari right vari bo tine vakadzi vataita ndisana totangira kuvakadzi because varume vacho vakatowandisa oi I'm doing a straight or right. Dad. Yes, Karim, Dad. Call him. Shirudi. Shirudi. Yeah, Pana went up there. Ruth, but carry bus. Can you remember who I needed to stay in and go to What do you sounds like a job big. So I don't try to gram local. remember Remember that gram local. That's to chat on what's up and down. I left this near Police. Munayandi. So. Then she got on Gira. And the catching the Akaton Ndigata and Tinomanzwa, Sakagani, but I gram local. Can't just share local. Don't go so can't you watch for one. All right. Thank you. When you are Mangani, 24. 24, go in. Last year. Oh, don't do a Manaka one. What don't give a mana? Ma? And what Mumbe? What would be better than Madame Dick Magadian? What a set of what's happened? Dokuza, don't worry, Papa Manja. Right. Akis. Good luck, guys. Good luck. All right. I want to know tender. Go Chifaro. You tell you see Chifaro Panza. Mazvona ka masariro apakaita panapa maona ka masariro apakaita panapa kuti pakazara sei mazvona ka kuti pakazara sei nhasi kana kuri kuya kwatostangira kuyako kwa ati ndifunga kuti nhasi aminoti nhasi toita sei handizivi kuya kwatostangira kwako handitozivi kuti nhasi toita sei because zvandaonapo vata kunge vari kudigwa every day daily Furam window baba ucharanwa aiwa tivasipa havapo takutoenda tisikupa munasipo vari kutouya tapeta ngutamira pana paudhara vangu vasiri kuuya vakuya iko zvino ava uri kuona vana baba vhura tione do konai vana hanzvadzi muno isenguri tauya pano takutoenda unopa vamwe koma nonoka muri pai asi kwazi khuluma au yo sithi kudala silathina mina ngale phezulu mina esikasi wena uphakamisa but asimelela abantu antu uyawaza because ni maningi vele laphana bagcwele laphana baphe thinti singale phezulu ngaboni besina khoneni la okay but animani bona vele abanye bathatha ngiyagijima because ni maningi vele ni maningi le lapho sifuna ukuya khona namhlanje ngathi bathulelwe ngeveni bagcwele angazi bagcwele ukhona umfana wami ole phansi bengena bele sisi uyithathela wena mangekho akekho guys oda kutora vamwe vasipo unenge oda kutora kuti tazodla time ai wakati ne vamwe vanenge vari murodhi vanenge vakamirira guys toda zvinhu zviri fair pane mudragon riri pazasi ramunotindera
So thank you Great Hope. Thank you Great Hope for these dragons. Thank you Great Hope for my dragon. At least okay, siyabonga. Thank you Great Hope for my dragon. At least vano mau energy drink. Thank you my energy drink. They were sponsored by Great Hope. Sabant by Great Hope. Ndo yakasponsor. So tinoda kuvatendao ndikuisa roko rwavo. Thank you very much. Thank you very much. Ndikaitende pamberi apa. Pane munhu wako apa. Chino mabasa acho nakungouyawo havo. Anombudepi? Mabasa ekutongoyawo havo. Saka that means aiwa pakaipa. Pakaipa pana kumira mushi. Sure. Oh, munapa. Tumira apa? Pani wangani? Toa mirandi anokwana mukasikana wako ndo boy. Akatoperera kusaidi kuno kustory page. Una mamanyira vari kuita onai. Uyai. Yesu asikana. Muri right. Piwa ichikafu, tiri ichikafu isu. Diri right muri sei. Piwa ichikafu kusuroku. Ha, mawandira makatanga sinemi mukita kudibwa ere. Chamakaita pamberi apo. Oh. Pamberi apo pani vakadzi kudana kusvika 40-45. Munduze. Apa. Oh. Tepere gwaini ndikati nai Mwari. Zviri kufamba sei? Aiwa tiri kupa munhu aripo mawandira makaita katingamboiti zvokuti ndinotanga chokwani. Tiri kupa aripo ndewa tiri kupa. Asipo hapo. Tiri kupa aripo. Bora itu asikana good luck handiti. Aiwa good luck madzibaba chitaeka muchifambisawo tira kudarika. Nai. Tingakumirira here madzibaba. Ya. Aya, hapana kumira mushi. Aiwa, hapana kumira mushi. Yazijeza urova saidi. Unondijairira nai? Nesta. Unondijairira nai? Yeah. Aiwa guys, I think pane zvikuitika paitai. Hachisi zvekuti kwa zviri zvega izvi. Ava vanhu vandofunga vakuudzana kuti kune chikafu. Unosvikaita zveshuwa zveshuwa. Handifungi kuti nyaya yekungoti vangodai kuuya ini. I think vakuziva kuti kune chikafu chiriko. I think vakuziva kuti kune chikafu chiriko ini. Ha! Maondera vakaita aiwa nikisi. Ah! Ha! Hey, yani kana iri basa racho kungouya wavo. Hapana kwa robuda vavesava zviti. Kusara ni mangani kuzifa kukuita zvakangwara apa. Sikana kwako sikana wako is not there. Sikana kwako chita sei apa. Kusara ni mangani anoverenga. Totomira po overenga tione topinda paenguli ipi because vanosvikonetsana vanorovana vachirovana na chikafu ichi. Tarisa kuti kwasara mangani vanosvikorovana na chikafu ichi zvokudi. Muchanaita unondona setapiniswa mari na political time. Sikana kai musapembedze Satani. Musapembedze Satani guys. Musapembedze Satani. Ndewe fake munhu ndakakudza kuti munhu wefake. Akauya pa Pretoria apa. Akatora bag rakakolekta bag akatiza. Vanhu ku Pretoria achenda akandibata nezuro achiti kutomutsvaga. Bag akauya maindi pa Pretoria apa pakabhuta achida kusabata crusade. Machitoita sei?
14 todi vanodarika 14 apa tojamba nhasi anditi ya because apa pachaita apa vakawandisa vanhu vari apa pachavo vanodarika 60 70 apa saka unopa vanhu 14 zvozofamba sei unless wati tinde kunana mai vaya pakona paya todzika toenda toenda pakona paya because guys panapa tikuita challenge vanhu vacho vakawandisa guys panapa saka toda kutoona kuti nokuti vanhu vacho vanenge vakazara vakamira panhingirikiri vakamira panzvimbo imwe chete saka tozondosarudza kuti ndopava ndosiya vazvibudi tinondotsvaga panenge pane vanenge vakati wande because angosagwa ipapa patotoenda apa tandi kumberi wapa 40 people wanditi apa ukapachi 14 ofungoda 10 yatove 50 hanzi tai tupa plate azviiti because tinenge takabika raisi atibike sadza tobika raisi saka tupa plate azviite hapana chavanodya azviite hanzi makaita publicize kuti Tuesday maybe inyaya yekuti Tuesday because zvanondambokudza noti tinoziva kuti matogo vanogona kutoti handei kune mhuri tinotora chikafu modzoka zvino iyi ndotokudza tichiri kuya naTuesday tichachinja date imwe musi tongoti fa kusvika havadi kudzwa date havadi kudzwa date chanzinja madetse ndozvichatoitika apa tichatomira apa totongodarika takarova fundumwa tichinda chaiko kutorova gino tichinde kutodla gino apa tichinde tikada kutomira ka hapasi kubuda haisi kufamba zvisikuita apa ndikatotsika mafuta chaiko totitsikise mafuta chaiko baba vayavo ngova simudziro roko aiwe havakawandisa vakuona handi hatingodarika tirisi totsika mafuta chaiko kozi chimota ichi vanochiziva tidarike zviri pano ikatipa apa hapana zvatingaita vakawandisa vanhu ava fuchi we can't manage kumukama kuseni tobika 3 apa ndipo totopapa tobika 3 mapoto ava vanokwana apa topachioperera apa ndo pachioperera ipapa amai vakatovata amai vakatovata Dumela koma muzi vari kuvata inda koma vata sei nhai mama saka mubva matoya kuzota hope chaidzi She's dead. From what? No right. Chikafu chiri kutopera kutaperera kumusoro kumazarira akaita vanhuko. Hi man, today is too much. Wavona kutimukwa. Hey sis, I'm sure feel 60 70 people. Vasati fela. Fela. Kutletsi kotenkwa. They are struggling. Risimulitse koteng. Zimbabweans or Tswanas? Zimbabweans. Mazimbabwe only Zimbabweans. Only Zimbabweans. Tanga pa wakadzi inetsa ita. Kangine mamzo. All right. Kuna little dragon shot. Oh. Dragon. 1-1, yeah. At least kuri. Kangine mamzo. All right ma. Thank you. Nga kyalebuka kya accepta. Kya receive. Thank kyalebuka my sister. Amen. I'm with you. All right. All right. Vadi dragon. Kyalebuka me. All right, kyalebuka. All right, mama. All right, pa. Ndafuna nepana nchitaka kwena musoro kwa iwakana zviri kobodo. Sa dragon papa. Makeleza pasina pera kwatabva kumusoro chikafu chatopera pasina tachitongoti munhu nemunhu awane 1 apera ndi kwasara mangani saka zvapera
All right. Yeah. Ifalile. Eh. All right. What are we dragon Margaret? Are you also? Different lady, totally. Even aramita demand because the judge level va fa ku dimuka. Very no kuna liva sadikafa. They are short. Dimunat. Danki ka lebu. Danki. Sharp. No problem. Akutokumbira tutu. Autokumbira tutu ma plates. Ndo dambudziko rinoitika irori. Ndikuti vanenge autokumbira tutu ma plates. Tutu ma plates. Autokumbira tutu ma plates manje. Ndo panoita problem. Asi vatenda vakadza. Aivo tana matigwa nevakadzava. Manzi chiri kunaka chikafu. Zvinokumbira 2 plates. Vamwe isi taura kuti vanhu vatotitiza pamusoro apa hatina kusvikapo nokuti chikafu chakaningirira. Chikafu chiri kutoshota. Zvakaoma. Ina vamanya kubva uko kwaunga kugara pasi pemuti uko ndivamanya vediwe. Naitu vediwe 2 manikikiri 2 maplates vachamadini. 2 maplates vanomadini. Wadla 1 yoyo. Izvo zvikuda kutodlira kutogutisa dumbu kusa ndo zvinonetsa. Ungodlawo kuti ubatewo dumbuwo madhagoni yako oswera uripo. Tatodhoja pamusoro pasere maZimbabwenzi vako vananzvadzi vedu vekumusha vaiva yapo. Tatofura tiri speed ipapo. Tisaonekwe. Tora sanitizer kumasuri kwangu achibata kumadho. Usanitizer nekumasuri, kusanitizer nemundi zvese nekumasuri kusanitizer kwese. Sanitize. Achina ngubveta contact ni hapana unoita contact naye. Demand yacho varizo zvinyanyi. Tinge chitiwo tingobatsirawo sekuti one of our schemes zeduwo pano padiaries program zeduwo ndakagara ndatanga hangu kudhara. Avasikana vakadzi vekuZimbabwe vatoshaya afa vagera apa. Ndio kuZimbabwe vakadzi ndivasi. Tosiwana vatogwa maina se vaitawo mistake vanogara ukure nevanhu. So guys, nasi tapedza nditi asi mabiki esime tinovabikira rice anditi tobika rice nenyama tobika toisawo ma mixed vegetables mukati matika kana macarrots toti kana beetroot paside kana cabbage kuti chiiti zvigutisei anmona toisawo cabbage wo mukati momo kana kuti beetroot kana kuti butternut kana kuti potatoes chaiwo tichongotipenda tingosiyanisa but inenge iri rice zvayo nenji neschu zvatongovabikira sadza hatingakwanisi kubika masadza plus sadza vachitsvaga basa haringaiti because sadza rovatisa manje vanovata saka vachitsvaga mabasa titi zvisadza hazvinyatsobuda totoita zviri light food. Pakaipa pakanamira mushi saka hanzi nechingwa chinodhura manje. Chingwa is expensive Marceline. Chingwa tinganyepera chingwa chinodhura because loaf rechingwa iko zvinoda kuita 16 rand ka. Loaf rechingwa rakuita 16 rand. Vana ukatenga na Albana vana na Sunbake 16 rand loaf rechingwa. Anomara uchenga pa garage. Ngeze. Kwete pa garage pa shop. Garage ana. Andimaona. Chingwa hair, chingwa kutotenga ukatenga 2 loaves that 30 something rand and 2 loaves chingwa ma 1 kungowedzera ma vegetables iwayo vanobhuta
ungodzera mavegetables iwayo vanoguta chimanya. So guys, right, ndo zviri muSA guys. Wozonza vamwe vanenge vari kuZimbabwe vachiti munhu akaenda kuSA haasi kutumira mari, haasi kuchengeta mhuri. Samwe muri kuonawo handiti kuti SA yacho yakamira sei. Ndo inonzi SA yacho yoyi, ndo SA. For most people this is the SA. Saka vari kuZimbabwe kana makatarisa mune hama dzenyu dziri kuno dzichikudzai kuti hatisi kushanda paya, musagara mati havasi kusha, havasi kuda kutibatsira, havasi kuda kutibatsira, vari kungodla mari vachididiko kuSouth Africa kuno kutichitambura. Probably anditi probably vanenge vatoriwo pavanhu vanenge vari mumarodhi ivava, because vakari mumarodhi acho ndo vakawanda, animaona. So ndo zvinonetsa ndichema 5 rand. Kuchine chingwa che5 rand here, hakuna chingwa che5 rand. Chakutotaura chemuShoprite icho I think choita 7 rand. So kana 8 rand boxa Shoprite vanobika chingwa chavo vandofunga chinoita kuma 7 rand. Chingwa che5 rand hakuchina, hakuna chingwa che5 rand, ma 7 rand and what not. Ende chingwa chizotelebe kuti kana wavatora chingwa chinenge chakuda kuti ucheke anditi more pamaplastic moisawo something pakati, mungazova pachingwa chiri dry here, zvinozoita here kwapa chingwa chiri dry, zvizoitunge uri kutsvinya here. Chingwa chiri dry wosvika vati chingwa maybe kuda zvamutaura kuti chingwa vakaona chiri chingwa maybe chinenge chine dragon yacho kuda vanogona kumwa. Chingwa chega chega chakangodaro ndona sekuti handizivi hangu dei yanga iri sama tazvasinganetsi tangokolekta zvigubhu izvi uvhare zipi ngi Afrika kwakuti tikolekta zvigubhu zvedu zvemvura yatomwa yaya kwakusamvura kwakusa mufiriji yotonhora, handi vanoswera varipo kuti kana kuchipisa paya then wova pane mvura hazvinetsi. But now iwinter vanhu vashoma vanodi ndo zvinonetsa tisha izvozvizvo. Ndosaka ndiri kuti vari kuZimbabwe please appreciate iwo kana matumirwa handitika kana matumirwa appreciate iwo vari kuZimbabwe please learn to appreciate, because umwe anenge ari pamarobhotsi papa ounganidza mari ipapapa 50 rand kusvikira yakwana okutumirai imi hamucha appreciate futi. Ari kutitumira mari shoma, ari kutipa mari shoma, animaona, ari kutipa mari shoma. Guys, handiziviwo. Ndinotoona futi chero vamwe vanhu vari kuna diaspora vachikomplaina kuti vanhu kuZimbabwe vanhu kuAfrica hatitendi, handiti vakapiwa zvinhu hamutendi, you still want more. Mukapiwa chinhu panotongotiwo thank you very much, you can't say that you want more. And vamwe vazhinji vaikomplaina kuti vaikomplaina kuti ukavatumira wavapa iwo ndocheta kuti follow up yekubvunza kuti ndakakutumirai mari yakasvika here, ivo havagoni kana kupa feedback, vanoita esifu vari entitled to whatever chavanenge vapiwa, animaona, vanoita kunge vari entitled kune chinhu chavanenge vatopiwa icho nani nemunhu anenge avapa nehama. So ngatidzidzei kutenda guys, the little iyoyo yasacrifice umwe munhu ka asacrifice shoma iyoyo yasacrifice andimaona. Saka tinoda kutenda hedu kune vese vadi vabatsira. Yes Martha, uri sei Martha mupasi? Da kutenda kamuchacha Great Hope, kamuchacha Great Hope. Tinoda kutenda kukurusa kunobva pasi pemwoyo wedu nokuti it's not easy guys. So da kungotenda guys, mukavapawo malove nemalikes kamuchacha neGreat Hope, aiwa zvinobatika zvinoendeka. Thank you very much. Thank you very much. Anyway, Mwari vakuitirai zvakanaka pese panenge paitika zvinhu, Mwari vakuropafadze. So guys, paiko zvino ndikaramba ndinemi palife ndichifamba nemi kwandoda kuinda kuti ndizoinda kwamai comfort, but redu rinogona kuzopera naika. Saka zvatichaita panapa ndezvokuti ninda kukata life, ndozotanga kuita life, ndatora bamunini taamurodhi kuinda kwamai comfort. Andi muri kuona iko zvino bhatiri rangu ratove pa 81%, ndomboriti isei pachaja mbijana kuti rikwanise kuti ribate moto mbijana anditi. Saka guys, ndinokutendai chaizvo. Stay tuned. Nhasi handisi kuita live yekugara chidi makuwa chaiwa tichingoita. Pandichabva panapa izvozvi ndodai uko kwamai comfort, ndinotora bamunini ndoti kwamai comfort uko kumakuwa. Handitika nhasi live yedu inenge iri yemakuwa, handiti maona inenge iri yemakuwa. Vari kuti kamuchacha ndiani? Kamuchacha ndiye uyuyu, ndiye unonzi kamuchacha.
handimaona. So thank you Masivanda Molly. Handitika so ndangoti tingopfudza ndisi kukudza yangu kuti itaiso vanhu kuZimbabwe kana tiri kuAfrica, but ndingoti izvozvi ukapiwa chero 100 rand nemunhu chaiya hauinongi guys, hainongeki. 100 rand yekungopiwa nemunhu hauinongi pasi, hakuna zvakadaro, hazviiti. Saka at least ukangotendawo zvinobatsirikawo, handiti maona. So tobatana paleta guys, tinenge tiri pano, tinenge tiri kudzoka tiri kudzoka zvakare takuenda kunonzi kuchi kwamai comfort kwatianoswera edu chiriko ndo life yedu yanhasi. Handitika tikangoramba tokuita tiktik nemalife ari straight, then tosangana mangwana pa make it and break it, make it or break it yevamwe masisters too ari kuuya mangwana pano Wednesday. So inenge iri make it or break it, asi yanhasi life aiwa ndeye kufamba nasi tinenge tichingofamba tichienda tichingoonawo vamwe vedu tichifamba tichienda tichiwawo zviri kuitika mumamana umu, tichionawo zviri kuitika mumamana, tichingoseka tichingotamba tichingodiscasa izvozvo. Handitika saka guys Mwari wakuitira zvakanaka, muswera bho asi tichiri tese. Handitika tosangana muchikamu chechipiri chinotevera. See you later.